Gogo, ndakakuudzai musi wandakauta kuti tichange tichidzoka pano nguva nenguva kuitira kuti kana kune mumwe mibvunzowo nezvimwe zvinenge zvamukawo tinenge tichase tichidzoka handiti. Ndomimba kuti makasara zvakanaka musi uya uyu. Aiwa, takasara zvakanaka. Ndasi ndauya namufundisi kuitira kuti nekuti pane zvimwe zvakungobuda saka regai tichi-includa kana kuti tichinge tichishanda zvakare namufundisi sezvo variwo vamwe vanomboita sei vanombokubatsira iwo nechikafu nemafizi zvakare handiti. Saka chekutanga chandakanzi nevanhu ndiite ndechekuti ndinge ndichienda kana kuti kuchikoro kwana Fantani kunobvunza kuti school fees imari yake nechikwereti chacho chasara. Saka tichaenda zvakare kundofunga namufundisi vachitibatsiridza sezvo variwo futi vakange vakakubatsira iwe. Saka ini ndichaenda navo tikabva pano. Chepiri ndechekuti vamwe vangu vakuti chiedza uya chikoro, saka mufundisi ndio vatondiudza ndasingazivi, vangu vati ndinobvunza chikoro chinoita zveiyo zvokubika kuchoita mari. Ndo zviripo izvozvo. Mamwe matheory nemasamari nezvimwe zviri kubuda izvo tikati aiwa isati kuda kushanda naizvozvo. Asi pane mibvunzo ndofunga inga ichinyanya kubvunzwa nevanhu zvekuti kumusha ndikati aiwa ina ndikwanise kunge ndichitaura pane izvozvo. Asi vamwe vangu vachisugesta kuti vana Gogo vakasununguka here kuti tivatsvagire kana kuti musha tovavakira, totsvaga kana kuti mombe nemushandi tokutsvagirai pakasununguka pakugara, pane kuti pamwe murambe muri panapa tokuitirai zvese ipapo toita project zvakare yekuti murarame zvakanaka. Isusu tine kustendi kwedu ndokunga mufundisi ndakambovaudza kuGreenview. kuGreenview. Zvokuti dai zvataifungira zvakaita pamwe dai tiriko takatotama. Alright. Mufundisi vambondiudza zvestendi but ndasati ndanyatsakuziva, ndandichiziva hangu behind the scenes but hatichazvitauri pano handiti. Saka ndandambodzwa nyaya yestendi iyo but ndabvunza mufundisi kuti stendi iyo iri muzita menyu here kana kuti memunhu iyeye. Aiwa, stendi ndeyedu. Alright. Ndeyababa. Alright. Stendi ndeyavo. Nekuti isusu tine masenemu mairi. Tina Mabika nahofisi. Iyoyo inoshanda hofisi. Alright. Yava. Muti wangu asati chitupa chavo chanchiri chakanzi Mabika. Chakanzi Finally hofisi. Greenview. Glenview. 8. Saka hapatori navanhu izvozvo panongwa ground. Aiwa, pakatovakwa zvatiri kutaura chiti dai zvakaita zvataifunga kuti zvingapere gore rino iri dai takatotama. Saka hakusati kwapera, kuri kutovakwa. Mufundisi batsireiwo apo. Pandakataura naGogo vaiti pane zvisipo pamba kuti ipere imba yavo iri kuGreenview. Inanzi ndapasvika hangu kuti ndione. Vakanga vati mufundisi kana tapedza tichazongokukokayo kuti mumboona pambo patiri kuvaka. But pamari apa ndo pakazovhiringidza kuti vapedze kuvaka imba yachona. Asi ndo matauriro aya vakandiita. Asi nenhau imwe iri kutaurwa yekutsvagirwayo kuti pamusha ndakutosiyira kwavari. Chino chakanaka futi chekuti matsvagirwa musha, motangirwa nemombe, motirwa maprojekti kana ehuku kana ezvakasiyana siyana, motsvagirwa mushandi anenge achiita imba iyoyi yamuri kuita. Kana magona kupedzerwa imba yacho ichange yakuzobatsirawo zvimwe. But ime matoziva kuti tine pedu asi kana mune panyowo kudhara paruzevha pamuinapo pamunoti hatingakwanise kuvaka kana kutengerwa pamwe nekuti tinapo kudhara. Makasununguka kutaura zvamunee mada nekuti choice ndeyenyu. Inini mufundisi ndiri munhu ari open. Chokwadi. Ndinganyepe ndingataura chokwadi. Nyaya yamuri kutaura yeruzevha kai inyaya ndinofarira. Nyaya yangu yekuGreenview semunhu womurume iyo mazuva yapera ndaimira ndaika kushamwari. Ndinonga ndakambovataura kuti shamwari dzangu dzinondibatsira nekuti ndakakura
zvakanaka uye mandaisenza ndaisenza zvakanaka. Vanhu Mabika, ko shamwari imba yako yakazoita sei? Ndokuti handina pokutangira. Umwe anonditi dhora, umwe achiditi 5 cents. Iye zvino yakaturikwa denga rese. Naika kutaura kwandiri kuita pano yakaturikwa denga. Chasara ifloor padzimba 3 nekuisa mahwindo acho aripo, mahwindo frame aripo, chisipo mai magirasi chete. Ndo ndikutaura apo, ndikutaura chokwadi changu. Kana zviri zvestendi yekuti titsvage pokuvaka, kuti titsvage pokuvakirwa, Mwari ndiye Mwari unganditambe nechokwadi changu, nokuti ndo zvandinoda. Ndoda rusevha. Hazviri kuti kana ndikaenda kuzevha ndichauya kombokombo ndinouya kumba naika, asi ndichinge ndiri pokugara pakadi pakanaka. Vaya vanga vaiseka vaya nezvakaita, ndingangoti handinoda kutaura details. Ndichigara panapa, ndakagara pa 1970, ndakagara panapa 1975 ndiyo maitaura 70. Ini ndo yandakazobva kumusha. Ini ndakabva Ndichigara panapa kwenyu imimi. Aiwa kwavo ava kumusha taiti nekumusha bhoera. Sanga musha wakatopasi, hakusina kana mombe kana dzimba dzakatopara, zvokuti ndo kwatinototi ndo kumusha 73. Takagara panapa 73. Inini muridzi wemba iyi handina kumutangira kugara panapa, ndakatanga naye kumusha. Ndomva angoona chirimbo changu, imba yakatengwa, ndomva ashaya munhu anogara. Ndomva anditsvaka kuti Mabika, ndakatenga imba nomuziva Mwasha. Ndomva ndauya panapa, ndomva ndagara pano, ona achitafanika mwana wake. Ndomva ndagara. Ini ndaita ndaenda kunze kwenyika. Saka tagara kudaro naMwasha uya akazofa. Munhu akanga aine 3 families. Naika vana vake vakauya pano kati toda chii? Imba yababa vangu. Muri free. Tora kuimba. Asi Mwasha akanditi imba yako. Saka ndakagara pano. Maona ndo mufuna ndakagara pano. Mwana wacho akanga ari mukuru, ari the owner. Akauya pana nokurukuta mapepa. Kupinde kwasabarinda aite kuti imba ive yangu. Achibva ikoko akabva aita exit inobva ndimuka musoro. Saka ine akamhanda shaya pokudi pokutangira. Vemba diki vaya vakambva tawana chance, vakaita muona imba iri kubvei ndini ndakavaka, stubwe ndini ndakaisa, magetsi ndini ndakaisa, zvakawanda, toilet ndini ndakavaka. Ona, saka ine handina kuvarambidza kuti uyai kumba kwenyu. Akaramba vachida kunetsa kusvika ndiripo nanhasi. Maona. Saka inini handina kuramba kuti ndibve pano, asi ndakati mochindipoka zvinhu zvandakaruza ivo havachayi, ungada wakasainirwa nababa. Ndikati ndonosainirwa neguva here? Zvingamboita neakambosainirwa neguva? Hapana, baba vakashaya. Uyo akanga aziona akashaya. Saka ndakaona kuti kudi kunetsa chinhu, ndikati kunetsa kandi ndopakatanga kungofurirawo imba yangu nestendi yangu. Asi kuti ndichivaka manje zvakundinetsa asisasei, aona nekungorwara nekuita sei. Ndakati kana zviri Zemba kuti kuruzevha I love ende ndinoda zvakanyanya.
ende handishai kugara. Ini ndakagara kugokwe ndiri mwana mudiki. Kuna nasekuru vangu vanondida chaizvo. Imo mumamisha umu hapana munhu asingandidi. Nekuti handina kumboota kana chimwe chinhu paupenyu hwangu kana kusungwa kana kuenda papolice station handinai kusvika ndaisvika panguva inani. Ona saka inini zvese zvimwe zvinotaurwa nevanhu zvese izvi kaizvi ngatitaurei zvakaita pandiri inini ngatitaurei tiri pacho. Indotaura ndiri pachokwadi. Ndakaita pfuma yakawanda ndakuona nanasekuru wangu muzvamombe zvokufudhiziya dzikazadza danga vanangu vangu vakatengesa pfuma iya. Apo ndokutaura chokwadi, handisi kuvavenga munhu. Vakatengesa pfuma iya yese kusara tunatu ndindogoita sei vanobaikazvo baba vakafa asi ndini ndakanodi ndini ndakavaviga. Mai vakafa ndini ndakanovaviga. Mai haikona mai vangu inini step mother. Mai vangu inini vakazofawo ndini ndakarira vari kwavo vakwavo kumusha. Ndini ndakanodi ndakaita tsvaga mari kuti ndinoviga mai vangu ndikavaviga. Saka izvi ndoshandisa ndarova yazvinezvi kuwana mari yekutenga dombo ramai angu. Ndoziva kuti ndadi munhu wangu waita zvakanaka. Inini zvese zvinotaurwa nevanhu zviya zviya ina upenyu hwangu handambobvira ndamwa doro kana one day. Saka ndofanira kutaura chokwadi pamberi paMwari. Aina handidi hangu zvokuita. Ona uyu ndiye mudzimai wangu. Sika tichishuwira kuti dai vatipedzisera hawo imba tombonogara kumba kwedu tichiitawo zveupenyu, nekuti iyoyo imba inokwanisa hatisina mhuri kavazukuru vachapedzisera vakawana mabasa vachaendawo kwavanoenda. Tinowanawo cheuviri ipapo. Ndo zvakanaka ndozvatogara tichitaura. Nekuti apostori vanoziva kuti shuwiro yangu ndeyekuti dai imba yangu yapera yekugreenfield tatama yekuroja isvikaregera, nekuti mari yatinenge tichibhadhara uku ishoma pane yatiri kubhadhara pano. Nekuti izvo so vanokwanisa kuuya vachiti ndichawedzera rendi. Isusu manje mari pokuiwana panenge pasina. Nekuti ava vari kupiwa nevanin'ina vavo mari. Pamusoro ibaba namai nyaya yenyu ndainzwa, asi ndoda kukubatsirai ndichidai. Munoziva zvinoita Mwari. Mwari hazooneki kuti uyu Mwari uyu, asi mabasa ake ndiwo anooneka kuti Mwari wasvika pano. Vanhu vakawanda chaizvo vane maeji enyu aya vanotambura kudarika zvamunoita. Imimi hamutotamburi, kuna vanotambura chaivo. Asi imimi Mwari akusarudzai. Vanhu vangani vanoitirwa izvi zvamabudzwa namufundisi ava neava vanhu vangani. Saka imimi manzira ndaita nyaya yenyu yemba iyi, vanhu vashoma vanorarama. Kana kutoti ndimumega muHarare muno vakakwanisa kugara pamba isiye kwemakore akadaro, haditika. Saka Mwari ndiye aronga izvi. Iyi imba iyi kunyange murimi makaita kuti izosvika nguva ine iripo, musazvidya mwoyo kuti ndindakaita ichi ndizodai. ndiMwari vakuvhurirai namukundinzwa semanzira andaita ini. ndiMwari zvokuti kana zviri kutaurwa zveruzevha chinhu chakanakisa, nokuti inini ndakakurira kuruzevha. Hadi muri kunzwa, kune vamwe vanhu vane dzimba muno, asi vanototaura kuti mari dzavo vanotumirwa vari kumusha. Vanotaura kuti nandiwi tingotumirai, nokuti upenyu hwekuruzevha huri more cheaper than muno chaizvo.
saka musazvidya mwoyo nekuti ndakazodai ndikadai aiwa ndinokumbira ipapo nekuti ndiMwari izvezvi Mwari akakubatai ruoko kudai achifamba nemi hazombokupinzii mugomba. Handiti kutaurwa neava gogo ndikutaurawo paufundisi zvavari kuronga vachida kukurongerai. Inini kwandaona Mwari akuvhakachira imi makavarairwa. Ukaona vanhu vanoti toda kuitirai kutengerai panzvimbo tokuvakirai tokuisirai project tokutengerai nemombe hakuna zvakadaro. Vanotenda vanhu vakadaro nekuti vashoma vanowanika vakadaro. And opportunity yakadai munogona kubatsirwa zvimwe zvekuti tikubhadharirai rent kudii kuti tichadii but haisi zvichakubatsirai mangwana. Remangwana ndo imimi gogo ndowanzo kuonai muchiita mapeace job akawanda. Pamwe pandonzwa tsitsi kurwadziwa pamwe pandototarisa kusaidhi ndochema musingaone nekuti ndinorwadziwa nekuti munowachira vanhu, munoenda kumaminda evanhu muchitimba, munoenda kunoklina muchiita sei. Ndichiona mari dzai dzamune muchipiwa hadzina kwadzinokusvitsai but apa Mwari vawana mukana wekuti vakubatsirei. Nyangwe isusu maiona dzimwe nguva taikupai chikafu chacho, dzimwe nguva torega. Zvoreva kuti mwedzi watarega iwo vamwewo vakasasumudzwa naMwari inzara yamunenge muinayo. But apa Mwari vari kuti kana makuita maprojects aya matonzi pane munhu anenge akukushandirai achiita izvozvo, uyuwo chiedza ari kunzi aendeswa kuchikoro semunhu anogona kubika, anozotsvagawo basa sezvamuri kutaura gogo kuti vachaenda ana chiedza. Kana atopa basa dzimwe nguva anogona kuroorwa, unogona kukanganwai futi. But apa muri kunzi zvichakuchengetai, zvichakuita kuti mubatsirikane mukati meupenyu hwenyu. Ichi ndingangoti mapiwa goridhe mumaoko enyu. Saka mukashanda zvakanaka nevanhu vamuchivabudira pachena zvinoita kuti zvifambe zvakanaka. Izvi zvekuti muri kuteera kuti vanhu hava vanhu siyanai navo vamuraramire vanhu munoraramira Mwari vanokuraramisai imimi pane zvenyu. Saka zvavari kukuudzai varikuda kuti mimi muchiita muite sarudzo yenyu. Vachazviita vachasarudza kuti saka tovaitira chii. Sezvo vari kuona vachaona zvese zviri kutaurika panapa, vachange vakusarudza kuti tovaitira chii gogo kuti vaite zvakanaka. Nekuti nguva dzimwe dzamunomuka gogo ndakambosangana nemi kuseri kuma5 dzimwe nguva kuma4 sechienda kupreya kuti agogo vacharohwa nematsotsi ava vachikuva kuti vane mari ivo varitoda unoita mapart time. Ndozvakandisundawo kuti nditange kuvabatsira nekuti ndakangoita follow up yekuti munhu mukuru akadai so ndobva ndazotanga kukobvunzawo zvakawanda. Ini ndaitofungawo kuti panapa pamba pavo dzimwe ndatozoudzwa kuti aiwa vanoita sei vanorenta. Saka inini nyaya yemba yekugrave ndikuinzwa asi sekuti vanhu vazhinji ndatoudza mufundisi iyo vari kuonawo mavhidhiyo nemakomenti vanhu vazhinji ini handii ndakazvimirira handisi kuti ndikumanikidzei kuti ndaikoko mataura zvese ndasingatozvizivo but vanhu ndofunga wangu vachine chishure chekuti pamunenge muri ipapo mukutaura kuti huku moona mombe kana mbiri motanga kurima futi muri ipapo nyangwe imi mizera renchinzi aiwa zvichaiti kuti muinde mumunda motsvagirwa nenge vachikurimirai huku dzenyu dziripo muchiona chikafu chenyu taziva kuti imimi takubatsirai zvepermanent. Hatichadi kuti tidzoke futi kwamuri chiti nhasi madzimi gwamagetsi mangwana maita sei kumusha ikoko pamwe pavari kurevaka pamwe vada kuisirai solar pamwe muchavakirwa kana kuti 4 bedrooms now izvozvizvi hamuchaiti zvamuri kuita apa kuti vasikana pamwe vasikana ane rumu yavo vakomana ane rumu yavo imimi nasekuru rumu yenyu kitchen yenyu makubika uko makutotange makugara musabhabha kumamisha pamwe dzimwe nguva zvirove kuti kwadi watonzwa dhampiwa kana inini wathingi ndofunga zvikanzi makugara ikoko kana even iri project yekuti pandichadzokera nhasi kuvanhu ndichasvika inini ndonyatsa kupresenta kuti sekuru vanyatsa kutaradza zveshuwa ndoda asi pane zvimwe ndonga zvichifuna clear zvekuti mati ava vakabva kubhuhera singazi kuti vada kudzokera kubhuhera here mukabuta zvekugoko vada kudzokera kugoko here kana kuti vakuda kundenga musha munyowani ndozvandoda kunzwisisa ipapo. Tinotoda musha munyowani. Hama dzangu dzokubhuhera
hazviri ndozirasa. Toda musha munyowani isu. Inini wacho ndokunga sekuru ndakangowanikwa nasekuru ndokuenda kumusha. Sanga 75 ndo yandakazobuya kuno. Amuna uzombodzokera. Aiwa takambodzoka taienda kumusha tichinoona tichinorima. Sanga ndokuona magariro acho. Anga asina unyatsoti safety. Asi manzwa wataura kuti mombe dzakatengeswa. Nababa vavo noti nekuti neumwe munhu. Nababa vavo. Tikarima chikafu vaitora. Sanga kwakuona kuti hapana zvatiri kuita. Ndosaka makazogara. Ndosaka takabva tangoti regerai zvedu tigare. Mombe hakusisina. I think tinofuka vantu moza zvinoitika zviya zvemumafemili. Titaka tiri pamusha. Baba ongoti iwe ngovakawo pasaidha. Haungati ndepako. Kozi vakatsvagwa nababa ndomudziva. Saka ava vanoda kunzi vapiwe pavo. Vakudawo pavo vari willing. Kozi apa pakawanda vana apa. Vanoita kutaura kuti mumwe mwana anoti wanga kuri kuHarare nguva yakareba pasina nzvimbo yako panapa. Saka imi muri kupiwa mukana wekuti muchiitirwa penyu pasina zvese. Apa pekuHarare gogo ndapanzwa. Inini ndisati ndaziva kuti vamwe vachaiona sei nyaya iyi. But chandiri kuona ndakazvimirira mwana mudoko ndechekuti mukawanirwa penyu chomira ndinenge ndichifamba nemi step by step namufundisa ndisi kuvasiya because zvimwe ndinenge ndaita muteti vachiblessawo vachidii. So far so good. Handisi kukwanisa kukuudzai kuti tane masenzi mangani ataunganidza mufundisi ndo vandaudza so far so good. Saka vanhu vanga vachiti isusu zvataunganidza izvi isusu because chinhu chiri kuita nevanonzi mashemarians vanotevera zvandinoita vari kuti isu tiri kugwadziwa kuti tobhadhara rent. Yes, nokubvunza kuti rent mari mufundisi vakatosenda message yacho kune mwari kubatsira zvakare zvikanza nenge ma$25 handiti $25. Alright, tabhadhara mwedzi unouya. Inini maprogram angu ndakakudzai ndoigona kuti week tichiita program iyo munhu wobatsikana. Bani ndikakusiyai panapa gogo chinzi $25 mwedzi uno next month. Ko after 2 months zvichafamba sei? Uku manje kumba kuya kwamukutaura kustand. Yes, iriko, but hatizozivi tikada kudzokera kumashure kuda kune imwe mitero inoda kubhadharwa ine mari mufundisi. Hatizozivi ipapo. Saka ndo pandofunga pari kunzi ngavamboti tivavakire musha wavo tovaitira chiproject ikoko. Totanga kuti gogo munoshanda ndakazviona. Saka nekutiwo mukomana pamwe kana anenge ariko otsvagwa anokubatsiraiwo zvakare. Kana lese imi maita project yenyu yehuku. Ini ndo department rangu. Ndinouya ikoko ndomaketa futi huku dzenyu idzodzo vanhu votenga huku dzenyu. Pakadero gogo hatimbofete takanzwa kuti muri kuda rent, muri kuda chakati. Because ndinoenda kutoya kumasabhabha. Ndinoenda kutoya kumasabhabha kutouya ende panenge pakarohwa pavement. Mune magara padheudheu but pari paruzevha but pakanaka. Izvo ndio zvandoziva because pakawanika I think ndingafarawo neni. Saka inini so far because pane vanhu vazhinji vanga vachimbondifonera vamwe vakati kune kunonzi kumondoro vamwe vakati kune kunonzi kugoromonzi but inini pari zvino ndandisati ndanyatsa kuva certain ndo saka ndatanga ndaudza mufundisi zisati tasvika ndikati ndo zviri kutagwa nevanhu vazhinji. Asi inini kana ndakuchiti ndazvipira ndakutochifamba inini kuenda kumondoro kwacho koko kana kugoromonzi kuenda kumakanzuro acho ndichinobvunza kuti mushando utenga sei. Izvo because ndasana mbozviita ndakuchitotsvaga. Inini ratova basa rangu rekutsvaga. Saka ini ndienda kuzvipira meaning kuti ndakutorova kusvika next week ndichishanda nyaya yenyu iyoyo. Imukatiudza kuti you are willing kuti zvinge zvichiitika. Handifungi kuti mabhirita tingamashayiwa. Aizvi handifungi vanhu vazhinji vanenge vachiona program dzedu. Munogona kutoshamisika vanhu vakutorwirana kuti ndoda kuvaka imba, ndoda kuvaka chakati, ndoda kuvaka chakati, ndoda kuisa chakati, ndoda kuisira mugogobo, ndoda kuisa kana kuti mugodhi. You never know. Saka ndofunga maonero andaita so far so good kuti dai vavaki kana vasina dai vavakirwa kana kuti ruzevha dai vatsvagirwa ruzevha. Saka even makuseni ano ndatofonerwa ndikambopuwa mama nhamba asi handisati ndafona because ndada kutanga tapresenta nyaya. Saka apa side yandingade hangu inini ndingada iri side yekumondoro. Side yandingade hangu tinovimba kuti tichariwanawo ikoko because handisati ndaziva kuti zvofamba sei. Handiti willing yangu ndo side makangobva kare muchida mongoro. Alright. Aiwa ndizvo.
saka tichafonawo nhamba dzatetapiwa. Ini ndichaenda kunopurezendawo vanhu kesi kuti ndo zviripo vanasekuru vabvuma kuti kana mukatiwanirawo zvedu mukativakira zvazvina hazvo mhaka tokusiyai muri palevhu ratoziva kuti vanagogo havana kuvata nezhara. Ndo chinangwa chikurukuru kwazvo. Zviripo zvakawanda zviri kuitika sandikwanisi kukuudzai nhasi. Saka ndo ndazvandandanyanyoita follow up. Chibva pano yedu yekumusha tadi tawirirana nditi gogo ndoda kuti munge mune like musaita pfungwa yekuti ndikaenda kumusha ndichatambura. Never. Handitika ukoko pamwe muchatozonyatsoona kuti hey inga ndakutaurira kuti vana vangu inini vandakabereka ndine vana 4. Ndaingouya kuno kuzosununguka ndichidzokera kumusha. Kuti ndizobva kumusha inini ndo nyaya iyo yandakudzai kuti magariro amwene vangu asiri amwene vangu mai vangu ari step mother step amwene. Sanga munongozviziva kana munhu vari step mother nababa. Baba vanotedzera zvinotaura mudzimai wavo. Izvo zvitazvinzwa gogo tochimirira idipa. Sanga ndiri kutaura kuti kumusha ndo kwandaigara ini. Ndichirima kumusha. Saka isusu muHarare munomu tinotimba nemaoko. Hatina mombe, hatirimise netirakita. Tinotimba nayo sekura tiri vaviri. Nekurimira vamwe vanhu vanoda kurimirwa tichirima. Inga apostoli vakutaurirai kuti vanosangana nenu kunzoko. Ina handirare zvekubva ndarara. Ndinomuka. Izvozvo ndikakutaurirai kuti irivhira musi wamabva pano. Ndikuswera ndakatomira. Kugara ndatoteerwa nachiedza uyo anditeera. Ndine washeni izvozvo zvandabvira makuseni ndaenda kumashopu uko kunotsvaira ndodzoka. Ndiri paraini paserapo. Vanotondidedza vasikana vacho kuti gogo uyai. Ndinoshanda nemaoko angu. Handina nungo. Chiedza aripiko nasakarara? Chiedza ayo abuda anga ari pano maipesa apo. Alright. Saka mufundisi toti kudi panhau iyi tawirirana yakatodi wanzi kuyekera kugemvere kana kuti kwavanenge vane nzvimbo hombe yekunyatsa kupedza shungu dzavo vachishanda vachiritira zikuru avo vese. Ndofunga patanyatsomira ndepekuti ngavatsvakirwe musha. Musha iwowo uchapedza imba yekuGrandfield. Project dzaachanga vakuita dzehuku dzechi since vari vanhu vakawanda vari kuda kuvabatsira. Imba iyoyo haitore kana 2 minutes kupedza because maprojects aanenge achiunza mari kana zvinhu zviya zvaakutengeswa hazvishayiwi mabhaya zvinhu zvakaita sana huku. Nguva Mwari anobva varopafadza navaropafadza kuti muwane vanhu vanokubatsirai vanoropafadza nemabhaya ezvizvi zvamune muchirima kana zvamune muchichengeta. Motoona kuti makutosupply masupermarket nehuku dzenyu matobata manhingiriki nenyu macontract ekusupply huku matopfuura mune makutorema mune matosumudzwa naMwari kuti Mwari vanosumudza zvinoshamisa. Saka I think ruzevha yakanaka. Inini nyaya yeruzevha ndo nyaya yandinofarira. Yawanika ruzevha hazvirei kunoenda ndorega kuenda kubhuira ndinoenda kubhuira notanga ndiri kuenda ndakaona chii musha. Handiti kuti vadi vangunzwa ndaenda kwakati nekuti panogona kuitika nhamo naika vanondiringawo vakaiti kukaitikawo nhamo kumusha ikoko ndinovavinga chinodii chinobata maoko maona ndo chinonzi kugara kwedu kwechivanhu naika nyaya yeruzevha please dei uchinzi unowanika nhasi kana mangwana. Aiwa kani very way. Ina handisi zvekutambura ndakakwana ndiri paruzevha. Plus ini ndiri munhu wokuti ndakutaurirai maitiro angu zvakangobvira nekudhara. Ndiri munhu aigara namukweya achikuya ndanevasikazi kunokuya zviya kana kuita sei ndakangogara ndakazvifarira zveruzevha. Saka aiwa ini zveruzevha ndozvandinoda ndapota zvangu nyaya yeruzevha handitodi kana chandinge chachinetseka chii hapana chandonetseka.
Alright, tinosvitenda saka iko zvinezvi hatizokuti manje Fantani hatizopesani naye here akubuda saka takuda kuenda kuchikoro kwana Fantani ndokwatakuda kuenda ikoko nekuti vanhu vanoda feedback nhasi naika asi muri kuenda apostori ndo vakabhadhara